Kunyangwe tikarwiswa zvinengei mhuri yeZimbabwe, hatiregedze kuramba tichikupakurirai nhau dzinoitika munyika yedu yeZimbabwe. Chakanaka chatinoda ndechekuti nyika igone kuraramwa zvakasununguka pasina kuudzirwa mashoko enhema, pasina kutaurirwa zvinhu zvekukonfyuza veruzhinji. Isu chedu kutaura zvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe, zvimwe zvamusingagone kunge muchiziva zvichida kuvanzwa. Isu ndechekuti imi semhuri yeZimbabwe mukwanise kuzvinzwisisa. Naizvozvo tiri kusangana nemataxi sekutaura kwandaita mhuri yeZimbabwe kubva nezuro. Takauya mangwanani tikakutsanangurirai zvakaitika kumachannels edu kuti mutione tava pakachannel kadiki, asi zvisinei ndaona kubva nezuro kusvika pari nhasi muri kufamba nebhora. Masubscribers vari kuuya zvine uwandu hwavo. Zvikaramba zvakadaro tinovimba mumazuva mashoma nana anotevera aya tinenge tasvika pa 1000 subscribers, kuitira kuti tikwanise zvekare kumonetiza channel yedu, zvitirerukirewo pakuita basa. Naizvozvo zvichitevera matactical changes akaitwa nezuro nemutungamiriri webato reZANU-PF vaEmmerson Mnangagwa, vakaita machanges akaitwa mudare rePolitburo. And machanges akaitwa aya akakosha zvikuru nekuti kwakabviswa stumbling block mupresidium uyo akanga ari pedo navachiwenga anova comrade Obed Mpofu. Avo vanga vachitipwa kuti vanogona zvekare kuzotsiva vaMohadi kana vachinge vaenda kumudya ndigere, sezvo paine kutaurika kwekuti ivo vaMohadi vakaita chikumbiro pava nenguva pataurwa nyaya yekuti vakaita chikumbiro chekuti dai mandiregedza ndamboenda kundozorora, utano hwangu hausi kuita zvakanaka. Ndiwo mashoko akambotenderera padandemutande pakatanga kutaurwa mazita akawanda kuti ndiani achazotsiva vaObed Mpofu. VaMohadi pakataurwa mazita aMpofu, Obed pakataurwa vaMudhenda. Naizvozvo vaJacob Mudhenda vaapoindwa kuva secretary general webato reZANU-PF, chinova chikundla changa chakabatwa navaObed Mpofu. VaMpofu vaendeswa kukachigaro kasina kana simba, secretary for ICT mubato reZANU-PF. VaMpofu ICT vanoizivirepi? Vakararama nguva dzakudhara. Iko zvino zvichikundla chakadaro chinoda munhu anonzwisisa michina yachizvino zvino kuti inoshanda sei. VaChinamasa ndokubva vakwidziridzwa zvekare kuenda pachigaro changa chakabatwa navaJacob Mudhenda, chigaro chatreasurer webato reZANU-PF. Mubati wehomwe yebato reZANU-PF ndo chimwe chikundla changa chine kutaurika kwekuti pakashandiswa mari nenzira isiriyo, mari yebato reZANU-PF. Kuchitiwo vaziyambi vabva vaiswa kulegal secretary webato reZANU-PF mudare rePolitburo. Ndo mapositions achazenge achiita shape up bato reZANU-PF paconference kuti panyaya dzemutemo uri maringe nekuextendwa kwetemu, vaziyambi ndivo vakambobvika vachitaura kuti tisu takaugadzira, tingatadza here kuzoamenda mutemo wenyika. Naizvozvo kureva kuti presidium pari zvino yava naOpa Muchinguri Kasheri, Jacob Mudhenda, vaKembo Mohadi, vaMnangagwa navachiwenga. Zvinotaurika kuti pamusangano wePolitburo wakaitwa musi wa17 September 2025 nemusi wechitatu svondo radarika, presidium iyo iyi yakagara pasi, vaMpofu,
vamunangagwa vachiwenga vamuhadhi naMike Shere. Panova pakatangira briefing yeDosaya rakanga rauya naVice President Chiwenga vachitaura nyaya yemamiriro akaita zvinhu mubato reZANU-PF. Vachiwenga vakataura pasina kana kunzvenga paDosaya riri kunzi zvigananda gate riri kutaura mashandisirwo akaitwa mari nenzira isiriyo mari yebato reZANU-PF. Vamunangagwa vanonzi vakataridza kutsigira Dosaya iri, asi mumwoyo mavo vakanga vasina kugutsikana, vakanga vasina mufaro. Zvinotaurika kuti zvakabva zvaita kuti vamunangagwa vabve mumusangano mubriefing vachisiya vamwe vavo ndokubva vananga straight kunhengo dzePolitburo, uko vakabvunza nhengo dzePolitburo kuti pane ari kupikisana here neutungamiriri hwangu. Ndo mamwe mashoko akanga asina kuudzwa ruzhinji rwenyika yeZimbabwe kuti ndo zvakataurwa navaEmmerson Mnangagwa, asi nekuda kwekutya, nekuda kwekukwata, nhengo dzebato reZANU-PF dzePolitburo dzinonzi dzakaramba dzakanyarara pavakabvunzwa maererano nenyaya yeutungamiriri waEmmerson Mnangagwa. Avo vakati kana paine ari kuona ndiine dambudziko pautungamiriri hwangu, ndigare ndaisa mapepa ekurizaina kuitira kuti pange paine mumwe anopinda pachigaro chekutungamirira nyika yeZimbabwe. Ndiwo mashoko anonzi vakabvunza, asi nhengo dzakaramba dzinyerere. Zvinova zvakazokonzera kuti pave nekuzobvunzwa pamwe chete nekutaurwa maererano neDosaya rakanga rauya navachiwenga pamberi pedare rePolitburo. Nhengo dzose dzavepo. Panonzi ipo vaLovemore Matuke vakazotanga kupomedzera comrade Chiwenga kuti Dosaya ravo riri kungoita sekunge mashoko acomrade Geza avo vari kuramba vachipomedzera nyaya dzecorruption risiro document ratingagarire muno, uyezve kuti vakaramba nyaya yekuti vachiwenga vakapomedzera mhosva vachiwenga kuti vari kuda kubvuta masimba. Zvinova zvakazokonzera kuti pave nekukakatidzana, pave nekuzvidzana pakati pavachiwenga naLovemore Matuke, uyo anozivikanwa zvikuru kuti ari kutsigira 2030 term extension yavaEmmerson Mnangagwa. Zvinotaurikawo izvo kuti nhengo dzePolitburo dzakatsigira nyaya yekuti zvigananda zvisungwe. Nhengo zhinji dzePolitburo dzinotaurika kuti dzakatsigira nyaya yekusungwa kwezvigananda. Nyaya inonzi yakazodzoswa zvekare kupresidium kuti vanofanirwa kuzogara pasi vakurukure maererano nenyaya yezvigananda nemaaccusations anga aunzwa naVice President maererano nezvigananda izvi. Naizvozvo mushure memachanges akazoitika nezuro, zvinotaurika kuti mafactional groups ari mubato reZANU-PF, faction yavachiwenga nefaction yavamunangagwa, vanonzi vanga vari pakati pemisangano, pakati peusiku hwatabva uhu hwekustrategiza pamwe chete nekuonesana mamiriro. Chimwe chikwata chichidiscasa kuti tawina nekuti tabvisa Obert Mpofu kuva Secretary General webato reZANU-PF. Ndo chigaro chakasimba zvikuru ichochocho chinoratidza kuti unenge uri pedo kupinda pautungamiriri webato reZANU-PF kuva Vice President wenyika yeZimbabwe. Kune rimwewo divi chikwata chavachiwenga chinotaurwavo kunze changa chichiita misangano yekuda kukaunta zvakaitwa zvekubviswa kwedzimwe nhengo mudare kunze kumachanges akaitwa navaEmmerson Mnangagwa nechinangwa chekuwikena faction yavachiwenga, kuitira kuti zvavari kuronga vakaenda kumusangano weconference yebato reZANU-PF
zvichange zvichibudirira kana kuti vachange vachidzivisa kuamendwa kwemutemo pamwe chete nekupikisa nekuresista resolution number 1 iri kutaurwa kunzi yekutsigira vaEmmerson Mnangagwa kuti varambe vari pachigaro. Ndiwo mashoko muri eZimbabwe tinawo pari zvino tichitarisana nemakakatanwa arimo mubato reZANU-PF. Vamwe ndovari kutaura kuti pane zvichaitika tisati tasvika musi wa13 October pari kuvamba musangano wekonferensi yebato reZANU-PF inoitwa nesvondo nemazuva matanhatu. Vatsigiri vebato reZANU-PF vanenge vari pamutare uko kwavanenge vachidhilibareta vachikurukura nyaya dzakasiyana-siyana dzehurumende yebato reZANU-PF kuti zviri kufamba sei. Asi musangano wegore rino uri different nekuda kwelevel remakakatanwa avemo mubato reZANU-PF. Pari zvino mubato iri mava nemakakatanwa ari serious, makakatanwa akaomarara zvikuru anogona kukonzera kuti pave nekuputika kwepfuti chaiko kana zviri kuitika izvi zvikaramba zvichienderera mberi. Vamwevo ndo vari kuisa pane murume anonzi Alinaka mutapi wenhau ari kuSouth Africa anyora akati kubva nhasi kusvika musi wa13 vanhu fambai makangwara uyezve avoidai tumanzendo nekuti pane zvikukutu zvichaitika, pfuti dzicharira pakati ipapapa. Ndo patimire muri eZimbabwe. Donzvo redu kukuudzai, kukuzivisai zviri kutaurika zuva nezuva padandemutande, ndipo patinotora nhaurwa dzedu dzatinouya tichikupakurirai panapa zviri kuitika kuti tava papi kunyanya panyaya dzemamiriro akaita zvinhu panguva ino paine kukakatidzana kukuru kurimo mubato reZANU-PF. Tinotenda zvikuru netsigiro yenyu. Rambai muchitipusha, rambaiwo muchisheya mavhidhiyo edu kuitira kuti uwandu hwenyu nekusubscribe tikwanise zvekare kunge tichipepuka kubva kuhope dzatakaendeswa nezvigananda izvo zviri kurwa nesu zvakasimbarara zvisiri kuda kuona channel yeMbire TV ichirarama. Nepese pavanogona napo vari kuzama kuda kutidzivisa, kutinyararidza kuti tisaramba tichikupakurirai nhau dzechokwadi, nhau dziri kuitika munyika yedu. Panguva ino tinoti muve nezuva renyu rakanaka, uyezve musakanganwavo kutsigira kuburikidza nekusubscribe kune avo vashanya kekotanga, uyezve motipawo muonero wenyu maererano nenyaya yataunza mudariro muchishandisa comment section.